Baba, Baba, tinoda kuropafadzwa. Tinofafaze Baba, Baba, tinoda kuropafadzwa. Tinofafaze Baba, Baba, tinoda kuropafadzwa. Ya ichocho ichokwadi panofarwa vamwe izvezvizvi zvichokwadi vachatosvika pakutodhakwa kana kudya zvisingadyiwe kumasowe nenyaya yekufarisa. Zvino ndiripo pakupa yambiro pane irori zuva iri kuti kumasowe hatina chinhu chinonzi krismasi ende hatitorangarire kana kuti kuserebrata krismasi pachirungu. Krismasi mutambo wemunyika, iri misteki yemajudha zvakare yavakada kuedza kugadziridza huipi hwavo kana kunatsurudza huipi hwavo hwekubaya kwavakaita mwanakomana hwekuramba izwi. Ndobva wakazochiuya nekrismasi kumashure yekuda kuita kunge Jesu akanga akanaka kwavari ivo varivo vakamubaya. Saka kumasowe hatitorina chinhu chinonzi krismasi ba, hatitopemberere zuva revapanduki, vanhu vakapandukira izwi. Chimwe chechitatu ndechekuti iyo krismasi yacho hausitoriwo musi waakabarwa. Krismasi wacho hausitoriwo musi wakabarwa. Zvinhu zvakazoita kugadziriswa kumashure izvi vachiedza kuda kugadzirisa dambudziko ravanga waita rekubaya mwanakomana, asi vakuda kuedza kumunatsurudza kuti zviite kunge anga akanaka. Asi ivo panguva yakararama panyika vakamurwisa vakamubaya vakasvika pakumuponda vachimurwera pamuchinjikwa. Saka kuchishanu hatina chinhu chinonzi krismasi. Izvozvi makorokoto kuti zuva rekrismasi vemunyika vachipemberera vakasununguka, imi munoenda kumasowe muchitononamata zvenyu mwari wenyu. Zvabva zvatoita advantage kureva kuti hamuchisina nguva yekuenda kunenge kuchifarwa kuya uko, nokuti vamwe mudzimba umo vanenge vane mapati vanenge vari nei. Zvino krismasi yacho yabva yaitwa zuva redu rekunamata zuva resabata. Saka chitori chikomborero icho chekuti munopfuudzwana nezvakawanda. Ndine urombo hutatu kune vachazosvika pakunoparara kana netsaona vachifira chinhu chinonzi krismasi, vachifira mutambo yepano pasi. Saka ndiri kuti chero vachabva kumaguta kana nzvimbo dzakasiyana siyana muchienda kunoona mhuri dzenyu, endai muchiziva kuti muri kuenda kunoona mhuri dzenyu, kwete kuti muri kuendera krismasi. Nekuti mukafira mukafa netsaona muchiendera krismasi, matodyiwa nerima repasi. Hatina chinhu chinonzi krismasi kumasowe zvachose. Saka mupostori waMwari usazombosvike pakunofarisa zverudzii uchipemberera krismasi.